angamboita ani umwe ndini bhosi yepinda uya ndina mukoma basi toparidza isu marasta mapasta aripo akati vavava izvi tichazvitaura zvikanzwika nenyika yese vamunoswera navo muvangwarire vamunotamba navo muvangwarire. Satani munhu. Ini ndaisiti pamwe Satani chinhu, asi ndakazozviona kuti haasi zvinhu asi munhu. Ko hazvisi pachena here semhanza yembudzi iri mumabvi? Munoti hanzvadzi dzedu dziya dzinotengesa muiri ndaanani? Ko wana mukoma wedu wanobvuta hanzvadzi dzedu wachizvibata zvibharo ndaanani? Ko ana amai wedu wanoita barika revarume imunoti ndaanani? Ko vaya vanozviti vatungamiri vemasvondo vachibira varombo mari munoti ndaanani? Ko munotarisira kuzoona Satani achifamba nemakumbo maviri here? Ndiudzei kana muchivaziva vaya vanorasa vana vachizviti toda kuramba tiri mhandara. Ndio anaani ivo vaya? Imiwe Satani munhu. Ko vaya vanouraya vana vakazvara nezvikwambo nekuda mari havasiwo here ana Satani wacho? Ndichakubvunzai kekupedzisira, munozviziva here kuti Satani munhu anotofamba panyika? Vamunoswera navo muvangwarire vamunotamba navo muvangwarire. Izvezvi ndichada kukubvunzai pamusoro pevaya vanozviti tiri varume ivo vari vakadzi zvichinatsoonekwa nemunhu wese. Ndivo anaani ivo vaya? Ko vaya vevakadzi vanozviti ivo varume imi munoti ndaanani? Mimi muvangwarire dai magamuchira Jesu mafamba naye muzvokwadi ndo mashoko atichakusirayo.